ZANU-PF has conferred a national hero status to a former ZIPRA senior member and ex-governor of Manicaland, Chigudu. Chigudu died in Harare on Wednesday. Sanapana Mashoko Atakuna people they are now counting the 5th national heroes burial in 2 weeks. Don't about subscribe or like on the bell. Like Chipina Panapam Nomobdan Gomchinzi. On January 22, acting president then Constantino Chiwenga presided over the burial of Major General retired Solomon Ziziva, Comrade Chena Mochen, Chekeja Chimitengwende, and Ambassador John Shumba Bundura at National Heroes Acre. In the same week, Chiwenga returned to the National Shrine and buried former top CIO boss Justin Mpamanga. Chigudu was born on August 13, 1942, and he had his early education at Chigudu School, Siren Mission, and Harare Secondary School. He left the country in 1964 and went to Zambia under SAPO. He then trained guerrilla warfare in the Democratic Republic of Korea as a ZIPRA cadre. Ndo mashukwaruka panapa achitsanangurwa panapa nokomunazim achiti aiwa vakomana tichiona kuti these senior war fighters vachingoonekwa kunzi aiwa panguva ino varingotevedzana vachingofa vachionekwa vachideclare manational heroes panguva ino chiituko chiri kushamisa kuti 2025 atanga zvakashata atanga tichiona kuti aiwa vangotanga vakatongonanga kumarinda. Imbotidza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pina comment section medu kutidza mafungiro enyu, musaona subscribe or like, chimutwa mabell icon.